tinotenda nekuda kwenyasha kuti tinzwe kutaura kwawo madera nhasi. Regai ndiremekedze utungamiriri wese panzvimbo ino, zvikuru sei mufundisi wedu namai muzita raJesu. Amen. Tinoda kuverenga kubva kubhuku yaLuke chapter 2. Luke chapter 2. Luke chapter 2 from verse 1. And at that time the Roman Emperor Augustus decreed a census that should be taken throughout the Roman Empire. This was the first taken when Quirinius was the governor of Syria. All returned to their own towns to register for the census. And because Joseph was a descendant of King David, he had to go to Bethlehem in Judea, David's ancient home. He traveled there from the village of Nazareth in Galilee. He took with him Mary, to whom he was engaged, who was now expecting a child. While they were there, the time came for the baby to be born. She gave birth to a firstborn son, wrapped him in swaddling clothes, and laid him in a manger, because there was no room for them available. Baba tinokutenda imandira anotaura kuupenyu hwedu. Shoko renyu ritidzidzise nekutisimbisa muzita raJesu. Amen. Nofunga nawi vazhinji tinoiziva is all about the birth of Jesus, kuberekwa kwaKristu Jesu. Bible rati kuna mambo wainzi Augustus akaisa chiremo kana kuti decree nekuti mumwe nemumwe ngaabve paari adzokere kumusha kwake, his own home town, kuti vanhu vagone kuverengwa ndozi census yaida kuitwa. So Maria angaine pamiri during that time ari engaged to Joseph. Vavira vandoko vatorana vakaenda nzvimbo yeBethlehem reJudea. Vandavenga pati when they were there, pavakasvika ikoko, time came for her to give birth to a child. So that tell pamusoro penguva, kukwana kwenguva pamusoro pezvinhu zvakumutarisira muupenyu. Maria na Joseph vari engaged, vane nzvimbo yavaigara kuGalilee. So mambo ndokubva aita sekuti anofosa vanhu kuti munhu wese ngaaende kwaanobva. So Maria Bible inotaridza kuti anga asingabve kuBethlehem, but she was engaged, but anga ari murudo naJoseph whereby kwa David aibva kuBethlehem. So relationship yake yakamuita usher into a place yakakonzera time to manifest. Maria waitevera Joseph. Maria haana nhumbi yaJoseph, but waitanana naJoseph. Pamiri painapo pali pamweya mutsvene. But ndobva atevera asina kupa pamiri, ndobva vanosvika kuBethlehem. Ikoko Bible rati pavakasvika ikoko nguva yakakwana kuti abatsirwe. Havana kuenda by choice, havana kusarudza kuti takuenda kuBethlehem, asi kuti there was a governor akaisa chirevo chekuti munhu wese ngaabve paari adzokere kumusha kwake. So it's not by choice kuti vasvike munzvimbo yeBethlehem, but it's by pressure yekuti kunangoti munhu wese ngaabve pano aende kwaanoda kunoverengerwa, especially kumusha kwaanobva. So there are times yekuti kune zvinhu zvinoitika mulife by pressure. Iwe uri wrong place, kuti pakashaika that pressure haugoni kuenda right place inokonzera the right time to manifest. Havana kuenda kuBethlehem nokuti vaida, kuna mambo akati munhu wese ngaabve pano aende kwaanobva. Saka Maria ari kuenda kunzvimbo iyi not by choice, but nokuti ndozviripo. So pane nguva yekuti Mwari unoda kukuunzira favor kana kuti blessing life, but nokuti you are too slow to understand zvinhu zvikuitwa naMwari. Mwari vanogona kushanda neenemy or an outsider to push you to a better place. Pane vanhu vakachivha zvakanaka muupenyu nekuda kwokuti pane pavanga vari, pavaitonda, pavakadzingwa kuti vasvike pavari nhasi pavakufarira. Agai naIshmaeri vakadzingwa pamba paAbhurahama. Bhaibheri rinoti vari murenje in the desert place yanzi Beersheba. Mvura yaiva mubhodhoro yakapera. Mukadzi akuchema nenyota nemwana wake. Baba rinoti Mwari vakamuvhura meso, Agai akaona tsime remvura. Kumba kwaAbhurahama kwavabva vabva vachitodzingwa, but pavaenda mudesert place Mwari vakamupa a blessing yekuti akagona kudiscover a well ravakashanda naro. So in life pane nguva yekuti pawakanamata Mwari, Mwari vakakunzwa, but kuti answer ichibatika muupenyu hwako, iwo nokuti hausigona kunzwa kuti Mwari vatinodii, vanogona kushanda neoutsider. Ini kare ndaifunga kuti Mwari vanotaura papulpit base, ndikatozodiscover kuti Mwari vanotaura nzira dzakawanda nenguva yakasiyana-siyana, nekuda kwekuti Moses akataurwa naye pagwenzi raipfuta. Gwenzi haasi mufundisi, just a shirapo.
but Mwari vakafunga kushanda negwenzi. Neimwe nguva kune umwe muprofita akatasha dongi rakaiti Balaam. Mwari vakatanga kutaura through the donkey. So strategy kana kuti unazi kuti Mwari vanotaura sei God subject ndodo kuti vanotaura nenzira dzakasiyana siyana. But church yakatrainwa kuti Mwari anotaura kana kwakushumira. I need to help church from that level. Each of us, Mwari unoshanda the mouthpiece of a preacher. But there are times kuti Mwari wacho church mo Mwari unoshanda through the mouthpiece of an usher. Saka panapa tina Mwari ataura kuburikidza ne-enemy Mambo Augustus. Ndiye akoti munhu wese ngabve pano aende kuHanover. Mary na Joseph vari kuendako kwete nekuda but ndozviripo vatofoswa. Asi pavakasvika pavari kufoswa kunzi endai, time came for her to give birth. Sapani imwe nguva inokwana nekuda kwekuti wasvika munzvimbo yawafanirwa kusvika but chakusvitsa ikoko iri pressure. I know vanhu vanoda a comfort zone, vanhu havadi pressure, vanoda zvinyatsofirwa zvakanaka. But neimwe nguva Mwari unoshanda even the mouthpiece of an enemy. Nemurume unonzi Gideon, Mwari vachitaura naGideon vanoti tora muranda wako pfuura muende mukembi yevamidiana munonzwa kuti vari kutodii. The Midianites were against the Israelites. Vakatomira kuti vanorwa navo, but Mwari ndobva aona kuti munhu wangu haana kunyatsova necourage tichitaura naye. Chienda kukembi yemaenemy. Zvanzi Bible rinoti Gideon asvika ikoko akanzwa vanhu vachitaura mukembi usiku kuti ndaurota chikwa chebhari chichipudza musasa. Munhu wacho ndobva ati hakuna mumwe munondo waGideon. My enemies are a prophetic message to Gideon. So there are times that even the mouthpiece of your enemy can be a door for you to understand what God is about to do. Pane nguva yekuti enemy yako itori muprogram yezvinhu zvako kuti zviite. That's why Bible says when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise the standard. Not kune standard inongosumudzwa nokuti enemy yauya nokuti nokuti wanamata. When the enemy comes, when you pray, when the enemy comes, the Spirit of the Lord will raise the standard. So that pane zvimwe zvinoshandwa nazvo nema-enemies naMwari kuti upenyu hwako uchinje uvandudzike. Saka pamwe pacho nguva yako yatokwana, but nguva yako kukwana kwaita kutadza kuzvinzwisisa nekuda kwekuti the enemies have surrounded you. Kune vanhu vari against you, understand kuti unogona kutopinda muprayer ukati Mwari ndakomberedzwa nema-enemies, yeti vakukomberedza vacho uchivaona their enemies, but spiritually vane assignment to help you. Zvakamboitwa neumwe mambo ainzi Faro. Faro zvaakaita akashanda nananyamukuta mamidwife ndobva akapa assignment kuti paese vaberekwa mwana mukomana wechibhuru urayai. Ananyamukuta vanhu vari trained kubatsira munhu kudeliver kana nepamwiri. But Faro akanotsvaga vari trained to deliver akavapa assignment to kill. So munhu ane pamwiri akananyamukuta anofara tigogo nokuda kwekuti anoziva kuti kana ndakuda kusununguka ndovanondibatsira. But Pharaoh ndobva apa vanhu ava assignment kwete training. They were trained to help people deliver, but they were assigned to kill. So the opposite as well zvinoitika muimba yaMwari kuti Mwari anoshanda ne-enemy yako. Iwe uchiona i-enemy, but Mwari achiona ndiye munhu ari kuita a pushing factor kuti zvako zviite zvakanaka. Saka nguva yako yekuti zvinhu zviite ikakwana, you will be surrounded by enemies, not by helpers. You want to get a prayer, I need divine helpers. Sometimes your divine helper is an enemy. Why? Because the animals, we put a down and don't push. Sometimes you don't create a level, cannot speed, you know, man and I, it's a patient who managed. Ukazikirwa nembo nomuntu kutsvaga kwekupirotsvaga ndokorikukanda but kana iri shumba kuvava nekudaindaenda kusepechirawo maendera uzive kana ukatosvika nemusoro kana nedumbu nyako nekudaindaenda kupi kuseri. So sometimes what to pursue you don't you determine the speed you have. Vamwe ndevasina kudadirwa ndevasina kusvika pavasvikapo upenyu hwavo hwakawanda vanhu vari vachiuya zvokuti zvakakireta shungu mavari toneka vaya vanhu vaikuvato zvakanaka kunovoenda. Second Kings chapter 13 verse 20 Bible rakunoti kune vanhu vainoviga munhu angafa kwaIsraeri but vari kumakuva ndokubva vaona hondo yeMoabhu ichiuya. Ndokubva vati regai timbomukanda muguva rakashama, vakamukanda muguva raElisha.
Baba unoti paakaguma mabhonzo aElisha kuti unachakadzoka back to life. Kureva kuti murume aenda kundovigwa but musuya haana kuigwa akakandwa dumping but ari kukandwa mune resurrection. Dai akavigwa zvakanaka ainyatsovigwa. But musuya vakatega timoita wekukanda. So there are times yekuti vari kukukanda vari kukanda mumunana wamwe. That's your time. But inyaya yekuti unoona kusazviziva. Tine vanhu vane machallenges muupenyu vakuwadzwa nekuda kwekuti vakanyanyodiwa. I know tine teaching yekuti beware of your enemies, but I chose to differ. There are times yekuti beware of those who love you. Uchatoona kuti kuna anokuda zvokuti ndiyakonzera maproblem awina. I'll give an example. Imwe BP nemadzimai inyaya yevarume vavo. Kwete upane chitoro wake chaisha. Apa chikorofita vanhu nozarishwa. BP yako ndemumbe. Aisema nechito mumba chako chako. Munhu akakuti I love you ndiyani chakudzikoresa. Pane kutonzi ungwarire enemy yepanze kwakutongwarira iri mumba macho. Nokatara munzwa imwe nyaya mubhaibheri kuti kuna vakadzi vaigara vari two vakabira namwana. They were living in one house vari two vakadzi. Mumwe akabatsirwa nemwana, mumwe akazova nemwana, mumwe akararira wake usiku akapawo mumwe. But chakamboita kuti vagare vari two kuwirirana ushamwari. But ushamwari hwacho hunosvika palevel yekuti kana mumwe chake chafa anotarisira kuti zvako zviregere kufamba. So there are times yekuti wakatoakomodeta tsotsi racho mumba mako. Wakatotsvaga tsotsi rekugara nawo. But chaita kuti usazive kuti itsotsi. Wanga usina chekuti akakutsotse nacho hapana changa chatichaita. That's why I always tell people kuti kana zvinhu zvako usati zvafamba usapinze kuti vakakukomberedza vanokuda. Uchatozoona kuti zvikanyatsofamba vanotokuvenga ndo wanga uinawo kudai. So Mary arikufamba naJoseph achienda kuBethlehem not by choice but by pressure. But pressure yakaita kuti vasvike kuBethlehem nokuti bhuku raMika 5:2 rinoti Bethlehem Juda nyangwe uri mudiki asi mauri muchaberekwa mambo. So there was already a prophetic message concerning the place. Dambudziko nderekuti Maria wacho ane nhumbu iyoyo, message iyoyo haana. Chake kutakura nhumbu but message yekuti mwana anoberekerwa kupi haana. Let me help you this way. Nhumbu yakaenda Maria nyangwe dai 9 months dzakakwana asina kuenda kuBethlehem yanga aita overdue. Why? Because it was already prophesied kuti mwana anoberekerwa kuBethlehem ari Judea. So the place yakaine nyaya more than time. That's why Bible rati pavakanosvika ikoko akagatsirwa rati pamunani months dzakatokwana kusvika azofamba uyewo. But auya sei kuti asvike ikoko kune vadzinga vanhu vati munese ngabve muno aine vanofanirwa kuenda. So there are times yekuti sometimes wauri kuchema naye ari paassignment yekuti akusvitse paunofanirwa kusvika nekuti ane pressure yaanofanirwa kuisa mulachi mako. Panoti mwaidai zvadai kutoda zvazviri kutoita izvozvo zvine assignment yaMwari. But there are times yekuti unogona kusazviona. Shoko ratinoda rinoti Romans 8:28 all things work out together for good to those that love the Lord. Kureva kuti even zvikauya sekunge zviri kunegative side but nokuti unoda Mwari uye Mwari anokuda, Mwari vane a plan concerning what the enemy is doing. Kune dambudziko rekuti ukacheuka wakumberi unozoona kuti dambudziko rakandinakira. Dambudziko chairo kwete favor problem. Ndakambokudza ndati chikoro naenda tichanorowa mani. Onasa zoti kuroverwei ndaifanira kumakwa. But kurowa ikoko yaenderera ngeni love yekuti ramangwana riitire zvakanaka be serious. Saka ndaive ndairowa. Asi ndarowe ndaimuda. But ndakazodiscover ndakura manje. Today ndakarowa zvangu. Why? Because kana nhamu yako kurova inorova iweyo nadzimai vako nevana zvese. But kuchikoro wacho unorova uri one. But unozorwesa vanhu vakawanda. So ndakatodiscover kuti asi dai ndakarowa ndiri one ndavafanira kukwanisira. So there are times yekuti kutadza kuinterpreta who is your enemy. Why? Nokuti mamwe ma-enemies ako ane assignment for the bet of your life. Dai pasina vamwe vanhu vakakuitira zvavakakuitira kumashure zvokutsinge zvaunofunga zvezvo. Dai pakamboita vanokufarira vachikubata zvakanaka dai wakakuvadza. Joseph blessing yake iri pakuti anoberekwa mumwe inomumaka. Why? Ndo vanomuendesa kuEgypt. Chake kurota chete mari yatransport haana anoita kutengeswa.
pavakasvika ikoko nguva yakakwana vakusvika sei kuna ati munhu wese ngaabve pano havana kurongedza mabhedhusi akaenda kubheterema reJudhea. That prophetic message vandavasina chakanga nepamwiri chechikuti tinoberekera kupi zvaita sei. So there are times yekuti pamwe nguva yako yakatokwana but ikuita overdue nokuti uri wrong place. Zvichida place iyi Maria haigona kuuya daenda asiri in relationship with Joseph. Nokuti Bible rakurati she was engaged to Joseph welineage yaDavid anobva kuBethlehem. Zvinoti chakamusvitsa in that place yanga relationship kwete choice. Relationship nemunhu. Nhumbu yaanayo ndeyemuna mutsvene but kuti mwana wacho abatika anofanira kutoda munhu panyika. Haasi nemudzi wepambiri but ukasawirirana naye haugoni kusvika right place ine zvinhu zvako. That's why ndichiti mukunamata learn to value and respect people. No matter their level of education, intelligence, or whatsoever, Mwari unoshanda nevanhu. And pamwe pacho ndipekuti Mwari uinaye zvinhu zvifambe uina Mwari. And I'll give you a scripture. Mwari vakatirasika Adamu vakatanga kutaura message yekuti hazvina kunaka kuti munhu ave ega ivo vari two. Vakati kuti kana tiri two we are safe. Vakati kuti hazvina kunaka ivo vari namunhu. Why? Nokuti munhu vamuprofita kuti be fruitful, multiply. Saka munhu haagoni kuwanda kana aina Mwari, anowanda kana ari mudzimai. So nawe mutambo yemunhu hamusi kushaya Mwari, kushaya munhu iye aina Mwari. That's why Mwari vada kuponesa munhu. Bible says the word became flesh and dwelt among us. God became man to save men. Munhu ane value yekuti Mwari vakatoda kubatsira munhu vanotova munhu kuti munhu abatsirike. He became man. He ain't man. He became man. So relationship ya Mary na Joseph haisiyo ni mazautse kuti Mary ave pamwiri pa Jesu, but Mary akamushaya Joseph akushayiwa in birthplace. Even to have a right yekuti asarudzwe kuti highly favored among women. Azitambiri pakuti she was a virgin. Yes, she was a virgin, but the qualification is greater. She was engaged to Joseph. Haana kungosarudzwa nokuti mhanda akasarudzwa nokuti mhanda riri kudandana naJose. Nokuti akasangodandana naJose denga harigoni kumuda. Nokuti muna Jose manje mune zvakalandzika zviri zvada kutsanangura. Number one, Joseph was a carpenter. Jesu anofanira kuberekwa naMaria. Basa raachabata nderekuenda pazvipikiri nemapuranga panonzi paCalvary. Basa rakapenda mushanda nezvipikiri nemapuranga. That is profession ya Joseph was an issue iwana Mwari kuti Mary agone kuita perceive in the spirit kuti wandichabereka achafanirwa kuva carpenter anonoroverwa pazvipikiri nemapuranga. Saka baba vake ndibaba Jose. Number two, Jose anobva kumba mulineage vanaverenga ya David, King David. Jesu zita rake manje anonzi mwanakomana waDhavhidhi. Kurati muna Jose ndomune sene mechatakurwa naMaria. Akaramba Jose ati ni mwana sene nekuti mwanakomana waDhavhidhi. So there are times yekuti unogona kuti andabasa nemunozwa munhu chakanakira handisini kubaba munhu ndochawatoitira. Nokuti ufunge Mwari Genesis 18 vakatosiya denga ravo vakaenda kumba kwaAbhurahamu. Mwari ukaverenga Bhaibheri ramunoti 3 angels appeared. Abraham akagara mutende akamhanya kaita munhu wanyasha uye kuti yekuba kwangu mufure bende rwenyu. Bible ndokubarati and one of them was God himself. Saka munhu anofanira kuita Bhaibheri mani zvendo kuita zvinyowani zvese wepamwe uzokutamini because muchechi but haunashuwa nazvo kamane. 3 angels dzakauya kumba kwaAbhurahamu. One of them was God himself. Mwari anitsike kutongosiya denga chino mumarai yaufambe. Unozara kuti Mwari anoenda kunhamo. Mwari anomutsa wakafa. Baba rangu na Deuteronomy 33:4 rinoti iyo Moses paakafa God came down and buried Moses. Mwari vakatoenda kunhamo vakatoviga munhu kutochera so Mwari kutochera so kutoviga Mwari. Ai mofuka dai ndiro dzedzera kudenga kudara kudara kunhamo. When Moses died, God came down and buried Moses. Saka when you live
even till today, people does not know God came down with the buried man. You are waiting now. So Mary and Joseph relationship yao wekaka a key. Why you know how Bonnie and Bethlehem out vehicle Maria. Bible that Maria wakaenda na Joseph, Joseph no mushaka waifa. Yet mushaka kuwa Joseph, Bible tukawaka mushika iko. Time came for her to give birth. But the challenge is that mushika iko muzanzu hapa kusubirika mwana in a manger. All the rooms were occupied. There was no room for them. Usabuni ni challenge kuti unini unisha mwana but mukana basina. Zona tupakabiri kwa Yesu bana vakakabiri kanjikanyana. Jokuti Maria akashaya kuberekera mwana nekuda kuti matini takazara. Parikuti bere kwa zvamwai vanhu vanobereka futi zvavo. Jokuti zvamwai zvinobetsera zvapenda kudanga zvevanhu zviri mumarooms akanaka. But sei mwari vatendera chinhu icho chokuti chiitike. Number one, uchaona kuti Mary kuberekera kwake Jesu kubenja kuchidyiro kwemhuka uko. It was a prophetic message for the New Testament church. Why? The Old Testament church, why kana wauda kwenda kuchechi, why take on tora mbudzi kana why? Because the church no regerwa zvinhu. Saka Jesu zvauya akaberekwa kudanga, auchatora mhuka wakutora munhu anonzi Kristu. So it was a message for the church. Number two, yaita security for the child. Nokuti Matthew chapter 2 inoti Herod wakatevera nokuti aya kuti vane wise men kuti kuna mambo aberekwa ndobva ava ni jealous. Akatevera akauraya vana vese vane 2 years and below. Sei Jesu asina kuonekwa, Herod aitevera munoberekerwa vanhu kwete mhuka. Verse number 3. Jesu paanoenda kunobhabhatidzwa naJohani. Johani paanoona Jesu anoti iro gwayana. Which means Jesu ane two identities, a person and a Lamb. So Mary anoda kuedza kuberekera mwana nzvimbo isingaberekerwe mhuka, yet wakatakura futi anoekta semhuka, is also the Lamb of God. Johani paakaona Jesu hana kuti murume uyu akati gwayana iro achinongedzera munhu. Why? Because John spiritually was mature than Mary. Because John akasadzwa nemweya mutera chero mudumbu. Unoziva kuti John mai vake pavakamhoresana na Mary, Bible rinoti vana mudumbu vakakwakwa nemufaro. Unoti vapfano ndovakatozivana ndovakakura pamweyo dai ndozvakatakura. Aikazodaro kuchecherera dhirama. Vapfana vane mweya dai ndozvakatakura. When they got their time came, but nguva yakwaniswa nei nekuti vauya sei pressure kuna avamanikidzira havana kusarudza. So nguva yako inogona kukwana nekuti unogona kusaziva because you are surrounded by enemies. Wanautana zvinhu negative, wanakutoda kukurwadzisa. Yobva ndinofunga isi time yangu ndinofunga nguva yakungafana with people who support me. Sometimes nguva yako inokwana zvekuti unoshaya kumira newe. Pressure iyoyo inokuita asha into something good. Pamwe pacho unoponeswa nekutodzingwa. Pamwe pacho zvinokufambira zvakanaka nekutovengwa. Usangomira kuti kana ndina Mwari so vanofanira kundifarira, vanofanira kundida. Vanhu vanotoenda naMwari wacho. Time ikakwana inotoda meso emweya. Why? Nokuti pamwe pacho ikakwana unomukirwa, unolemba, augamuchirwe, unodzingwa. Tine vanhu vaachipa zvinhu muupenyu vanokudza nhororo ndekuriziswa. Unenge uchatotenda kuti pavakatondidai ndo pazvakaita mushi, dai vakaramba vachidaro. But panguva yaunenge uchipiwa pressure uchiitwa izvozvo, unonzwa sengu Mwari vakusiya. Unonzwa sengu haisiriyo nguva yacho kuti zvinhu zvako zvichiite zvakanaka. We need to understand the times. Why? Nokuti nguva ikakwaniswa naMwari, pamwe pacho unoita kumukirwa nekurwiswa. Mambo ndiye ati munhu wese ngaabve pano. Maria atone nhumbu, aritorwadziwa nekufamba, but vakatravela aine pressure yekudaro. Munhu aifanira kunge akazorora nekuti ane nhumbu ine mazuva ati fambei. Asi Bible inoti wakafamba naJosefu wake. Vachingosvika ikoko,
nguva yakakwana yekuti abatsiwe. So chimwe chinopusha time yako kuti zviite sometimes my enemies or pressure. Iwe Zimbabwe zvakaita izvo, Amira zvakaita izvo zviso. Kapressure kakaka kanisa munhu pakona, ende pakona paaenda pane strategy yaanogona kuda nayo isingabudikwe nayo kana zvinhu zvikidai. Ufunge nacho zvinodaro. Pane imwe pressure yokuti iyo ikasawanikwa pauri pane zvisingamanifesti zvakavigwa pauri. So nguva yekuti zvinhu zviite right, sautana 2008 things were not okay. Mashops mamusina chinhu zvakaoma, but unoziva kuti vanhu vakadzima 2008 zvokuti akatopiwa mai kudzipupura anoti 2008 takaona Mwari. Iwe unoziva kuti akaona machanzi akati mashefu, akaona matishu, but kuna akatoona Mwari chaiwo. Why? Because ane zvinobatika zvinongedzereka mumazuva akaoma kudaro. So pressure sometimes nekumukirwa nekurwiswa usatarise nedziso nokungoti people against me, Mwari vandisiya, dai Mwari vandirangarira. There are times ekukurangarira kwako unenge Daniel. Mwari waDaniel anotendera Daniel kukandwa mugomba reshuka, but Mwari atoziva kuti kagemuke kuchidyana Daniel achabuda unopindawo. Saka Daniel's mawitness ake kunzo akashaiwa kana wana akamira naye, but the lions vakatestify. Aiswa mugomba reshuka, shumba dzakatodzana kuti siyai vanhu tikika achapinda. Daniel achikobuda umwe achikandwa nokubva vadyiwa. Why? Mawitness kwawo kuna Daniel ishumba nokuti vanhu avasikumira naye. So sometimes kune imwe pressure, kune mamwe marwadzo, kune kumwe kuomeserwa kwakakunakira. Murume anonzi Samson, calling yake yaapiwa naMwari to destroy the Philistines, but challenge na Samson yange ine side. No wonder last move yake Samson wakabatwa akabviswa maziso. Hazvina kuti Mwari vamusiya, Mwari vavakushanda naye, but anotogadzira issue yaitadzisa kuita a complete war yaaifanirwa kuita. Ipi Samson akapiwa assignment to destroy the Philistines, but kuvaFilistia aionawo Delila akanaka, aitozokanga noDelila muFilistia futi. Wasakamopacho kwanakirwa nezvakaipa, auzoona kuti zvakaipa. Haipakudatodzinga step. Kune zvakaipa zvakanaka so. So never convince me justify what you understand. Delilah, she's a Philistine. Assignment to destroy the Philistines. But I don't know Delilah, so I want to go but it's not Philistines. Why? No miracle. So, Bible knows that he killed more in his death. She won't tell someone he was now blind. Paakabviswa maziso, apinzwa muprison, akabata mapira zechechi akauraya vakawanda. Chakaita kuti auraye vese, haana waaiona akamunakira. Kana achiri kuona, anorova kumwe kweso, akabata chimwe chimuFilistia. Time came, pavakasvika ikoko, nguva yakakwana. So whatever is against you, hazvitatidzi nguva yaMwari kurira kwako kukwana. Inyaya kuti dzimwe nguva hauna misemo yaigona kuona. Manetseka zvikuita nemamwe zvakaita, pamwe ndomwaka wacho, ndo season yako. Program yemaidziro ndeyekuti season yako ikakwana, you find people spending with you, you find people coming to you. Pamwe pacho nguva yakatokwana, people resist you. Then akaita kuti blind Bartimaeus aone, ndodhera akanzi nevanhu nyarara. Mazuva ese havambomupikisa kana ndera anofanirwa kuona unosungwa noti aiwa urikuita naizvi. Bhaibheri rinobharati he cried out more, akapiwa attention yaJesu akaona. Ndeni kuona kwako unomukirwa. Ndakaudza vamwe ndikati kuona usemusangana saka zvokuti kunamata straight. Pamwe pacho kunoenda same direction saka kuti afupisa. The devil works for the Lord. Tinoita kuti asazizive haasi papero. Saka toona kuti basa rakabatwa paCalvary 3/4 yakaitwa nemaenemies. Kubata Jesu kumisa pamuchingwa chanongotara kuti zvapera. Zvipi zvamamuchiita zvabudirira zvinhu zvavo. The devil works for God. Inyaya yekuti haazive ngozi haasi papero.
Was akazviziva anoregera. Nokuti the more yaanoda kuataka iwewe, the more God raises you. So my enemies are hapana nyaya, but what you do unto the Lord will stand. Zvokuti vari kukurondera kudii nokutiva time yekunzi Mwari vada kukusimudza ikakwana. Hazvina kuti vanobvisa my enemies ese. Varipo. Ndo vanofanirwa kutestify. Vanhu vekumusha kwenye kusvika pavanotestify so. Kuti uyu haito. Asa munofanirwa chimuresa kuti uchiri mupenyu. Vane vakaita program. Polisi vanofanirwa kufokoni. Tinani ndiwe uchiri mupenyu kuti vaitarisika zvakawanda. Vane nyaya dzavanofanirwa kufunzwa against your life. But nekuda kwenyasha we are still here. When they go there, time came. Vakasvika iko, vakamusvika sei? Havana kuronga kuendako. Vakarongera nomwe munhu akati inini bvai pano. A degree, chirevo, chiri very powerful chamambo kuti usingade uchida famba enda kumusha kwako. So kune zvinhu zvaunosangana nazvo mulife because of pressure. Kune nguva inokwana nekuda kwokuti pane pressure iswa against you. Paunongopinda mazviri utozoona kuti this is my time. This is my season. Understanding the times. So dzimwe nguva pfungwa yemunhu ndeyekuti ndatingoti this is my time. Ndoda kuti mamiriro azvakaita kati pamberi apa zvichanaka. Pfungwa yemunhu ndeyekuti pazvichanaka zvinhu zvangu zvichaita zvakanaka. One thing I want to tell you, hapana pazvichanaka but unogona kunakirwa zvakadaro. Life ndozvairi. Uchifungidza kuti pamwe pazvichaita mushe nopazvichaitwa zvakanaka. Pane pekuti zvikatoita mushe zvinotozoita wese. Zvazviri izvozvizvi, this is your season. But panguva besu mweya nekuona kuti ndoitei mumwaka wakadai. Usandoudze kuti Maria kufamba naJoseph vasvika kuBethlehem, it was a busy way. She was already pregnant and heavily pregnant, expecting. She was expecting. That mazuva akatokwana mamadzi akatotova. But pana mama akati munese ndafambe. Zvokuti aifanira kutaiwa but pane uya nenumbu you need to understand. Vanhu vakaroti pavakasvika ikoko nguva yakakwana. Pane panofanirwa kusvikwa panodena time. Pane paunofanirwa kusvika panodena mwaka wezvino. Pane paunofanirwa kufamba wosvika wokodzera kuti zvimwe zvinhu zviitike. Ukasasvika ipapo delay, angane timetable yekunaya kwemvura haasi Mwari patime yaNoah. Ndinoa akakunzi vakareka kana wapedza kuvaka kureisha naye. Saka ukapedza next week inonaya next week, ukapedza next year inonaya next year, ukasapedza ichanaya. Nokuti assignment ine kuti ukavaka areka mvura ichanaya, zvino kuti pauchapedzera toshanda nepesi yako. Dzimwe nguva uchaenda kamirira Mwari wakatomisa Mwari bhozi atoshanda nepesi yako. Nenda akatomira kuti ukazodai so tozoita weshe. Saka iwewe uchitoenda kamirira Mwari, Mwari watoti daita muitira but ane chinono. But dzimwe nguva yekuti uite zvinhu zvacho une pressure, une kurwadziwa, warelaxa kuti aiwa nguva yacho ichazokwana. Hakuna right time. You need to have a right mindset at any time. Hakuna nguva iri right, iva nepfungwa dziri right munguva. Kuberekwa kwaMozisi kuberekwa munguva yekunaiwa vanhu. Wrong timing yamai vake. But Mwari vakaisa protection mukomana akararama. Ndiye akabudisa munhamo. Aberekwa mutime inonzi vakomana ngavafe. Vanoti achamwari neassignment akabuda kubudisa hama dzake munhamo. Kureva kuti munguva ikurambidzwa zvinhu, waita kuti ukabereka mwana mukomana mwana ngafe, iwe ndobva wabereka mwana mukomana futi. Ndizvo life inoda kanharo mushana so. Life inoda nharo. It's okay. So long life. Yakutobuda nharo. Andozvazviri nyika yacho hazvakuoma tingaitawo sei. Mwari nudzewo zvekuita. Why? Because mwaka uri kuona sekuva usi mwaka wako. Nekuda kwepressure nekuoma kwezvinhu. Some are making it. Kana shoko richiti, I love this statement, God is good all the time. All the time God is good. Which means even in bad times He's a good God.
And ane ufungo wakanaka kumazuva ekuoma kwazvo zvokuti ukaita catch the wave and understand the mind of God, things will flow in hard times. Ndokumbira tisunge tinamata. Unamata wako ni wangu ndokuti mali, no matter the pressure, if it's my season, and Susan was kutara my enemies, kitendere ndite zvanofana kuita. Pane panofana kushika. Chandakata kuna tinofana kubatika. Mimi mwana bawo ku gallery mwana abatike. Ukuthi mwana wako anoberekwa kuba inokwana kana mashika pane mwenji. So place a time in revelation in life yako. Jimo nenguwa. Kuti nguwa ikakwana uri kunzvimbo isiriyo azviitike. Nzvimbo ine nyaya. Let's say mwana ari kufura wadongorera uri kutoilet wadongorera ona ishamwari yako. Akatobata maipo zoti ndipo akunyimi anotanga wakuda nzvimbo inonyimisa. Tanga wakuda ndikupe kuti ndotanga wafanira kudya but nzvimbo iri kukunyimisa kudya munguva iyo. So time and place is a mystery. Let us pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. No matter the pressure, no matter kumukirwa.